Hello guys, hello, maswera sei, mamuka sei, makadini, kwese kwa muri. Sei. Lotiji. Hi. Okay, guys, takambotaura nyaya yekuti vanoda tanga kuita content creation, vari kumonetize mapeji, zvakasiyana siyana zvatakataura. Zvino kuinbox kwazara vanhu vari kubvunza futi maquestions akasiyana siyana. Hope maquestions, vamwe vari kutovhura sei page, vamwe vari kuti tomonetiza sei, vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Guys, ndinoda kuti mese muzive zvese zvamuri kuda kuziva, but vanhu vakawandisa kuinbox. Zvinodaya nepfungwa yandaya nayo yekuti inini nemi kana kuti isusu nemi tiwirirane. Tanga tafunga kuti tiite mavideos kana ukaita maquestions akawanda kuinbox kana mucomment section achibvunzwa kuti ndovhura sei page, toita video ndichigadzira kuti page rinovhurwa sei, ndobva ndaposta video itsedha pano paFacebook nekuYouTube, especially kuYouTube. Vanhu munoonawo mavideos aya kuti mukwanise kubatsirika, because ndipindure munhu 1-1, ndipedze day rese nditaura nemunhu ndovhura sei page, then ndichipedzawo nguva ndinofanira kuti ndishandewo. Handizivi kuti muri kuzviona sei. Tinofanira kuti tiite zvinhu zvinodiwawo nemi vanhu vari kuona. Saka mukatiudzawo mucomment section kuti tozviita here, because handingokunyeperei kuinbox, handingakwanisi kupindura munhu wese. Saka ndinokwanisa kuti maona mamessages enyu, but kuti ndipindure ndofanira ndikakupindura wondipindura back, wondipindura zvamuri over 5000 ndokupindurai sei zvakunetsa. Asi ndikaita video ndikati iro zviri kutaura how to monetize, iro how to create a page, I think zvinobuda. Saka ngatiudzane mucomment section kana zvichita nditange. And also pane vanhu vakambobvunza last time vakanditi taura, in fact ndakabvunza ndini vachiti tova kuziva kuti wakatanga sei kusvika pamuri nhasi, though kusina kwatamboenda kure kure, but pane vanhu vakawanda vakati taura tinzwe matangiro wakaita social media, kubva zvawakabva kuZimbabwe uri muSouth Africa kusvika wasangana naKiki kusvika pawava nhasi. Saka I'm going to do it. Mukaona macomments akawanda akataura kuti taura nyaya yako, taura nyaya yako. Saka ndichataura futi video iro ndichariita, but I know kuti video richange rakarebesa. Because it's a long story and I will try kubuditsa nemapictures kuti ria igore rakati, zvikadai ndikamboshanda kwakati, zvikadai ndikambogara naningi, zvikadai though ndisingazotaura kumazita evanhu ndakagara navo vanenge vasingadi kuti ndivataure. Saka guys, I think tichaita izvozvo, tichacreata page, ndichacreata mavideos avanhu vari kubvunza maquestions. Feel free kubvunza maquestions ese amuri kuda kubvunza, ndichamaona, ndichacreata mavideos. Wonoona video, kana waona video wotevedzera zvauri kuona pavideo. Kana usina kuzonzwisisawo zviri pavideo guys, wakuuyawo kwandiri uchida kunyatsonzwisisa, ipapo guys ndakuzvitaura pavideo pano ndinenge ndakuzobhadharisa. Why? Because ndine zvinhu zvakawanda zvandinoitawo time. Saka ndienda kudawo cheuviri, ndinoraramawo nekukiyakiya maibata. Saka at least ndichitaura newe zuva rese tichinetsana ndichikuzoti ita so, click apa, ita so, zvandakambotaura pavideo. At least ndino kadhora mana, ndiwanewo tenga ufu wamana, ufu kunyanya ufu. Mubara kunyanya paufu apa guys. Ndoda sadza woona, saka ndozve zvangodiwa chete, but please ndichagadzira mavideos. Kana waitawo rombo rakanaka rokuti uri kunzwisisa zviri pavideo, itai yamuri kuita guys. Ingoisai maquestions enyu, ndiri kutadza kupindurai mese makawandisa. Thank you nesupport yenyu. Rambai makadaro guys, inini ndokudai. We love you all. Ndada kuti inini ndovada. Vaudzewo kuti unovada kana uchivada. Okay, I love you all guys. Wow. Mende ukisei.